morning, everyone. Welcome to my channel. Welcome to the media. Apo tinotaura nyaya dzakawanda wanda. Tinotandara, tinoseka, tinoita sei kupanana ma tips pazvinhu zvakasiyana siyana. Nhasi, I've got just a very few tips. Sandoda kuti ndishare nemumwe munhu muzuva ranhasi. Okay, don't forget. Kana uri munyowani, don't forget to subscribe to this channel. And if you are already a subscriber, thank you for coming back again. My name is Casey. Nasi, I just want to talk about black inner thighs. Black inner thighs ndokungoreva ini kuti kamwe kakusvibarira kanoitika pakati pemakumbo. Kuti tosvipedza sei ndiripidai dambudziko iri. Topedza sei dambudziko iroro. Chekutanga, ndichambotanga ndakutaurirai. Chichinokonzeresa kuti munhu azowanikwa akadaro handiti mareasons anongosiyana siyana zvichienderana nemunhu wacho abuda mathighs eblack. Pane okay, for example, now tremor lockdown handiti most women including me hapana zvatiri kuita mazuva ano handiti kungomuka makuseni tsapo totobika todya maskati utrapoto obika wodya manheru ndizvozvo wodya worara pekupedzisera tikugaina weight handiti kugaina weight ikoko is already another problem neta kuti tizoguma tava nezvitya zveblack. Two, you might be slim but pakufamba pepe makumbo edu anoita friction patinenge ichifamba. Friction iyai ndikungoreva kuti kukweshana kunoita ganda kudai muchifamba panzvimbo zvaunongochiita payapaya. Yes, makumbo ako anokweshana ka outer layer kopilika kana kuti kobva handiti kufunuka ikoko. Kufunuka kakuya kunoramba kuchidaro kuzoguma skin yaita black. Chimwezve mahormonal imbalances zvinowanzobata vakadzi vakazvitakura nevamwewo vasina kwete yamwe inonzi chefing. Izvi chazotaura nazvo in detail pane imwe time bati nhasi ndinongoti titaura kuti toita sei kuti tipedze dambudziko iri because I know hapana anombozvifarira. I'm one of the ladies and inner thighs akaita black ka zvimbonditi zvakanaka zvinoti bhohwa ndezvondirwadza ndirokurumidza ndatsvaga kuti ndoita sei. So apa ndangoresearcha ndichiita zvekumhanyamhanya ndichibva ndangoona tumasolutions tushomashoma twandangofungidzira kuti ndikakwasoshaya nevamwe vanhu zvinogona kuita nani. Chaita kunditsvage zviri 3 ndechekuti izvo ndoziva kuti maskins edu akasiyana siyana umwe ane ganda t umwe ane ganda riri nani umwe ane renzou chaivo chaivo ruda kutoameni runoda kuitwa sei kusokwa mvura iri kubhoira mudhito uita kugarira ameni maybe but zvandikuda panapa ndechekuti izvochi tese tibatsirika handiti. Chekutanga ukaona iwe kuti waita dambudziko rakadaro handiti tese tinoziva soda unongotora soda iwewe handiti ka wotora gavakava then watora gavakava unorimenya mukati maro umu mune zvinhu zvinobuda imomo zvakaita kunge jeli jeli like zvinobva zvakanaka ukaita zvekupara nebanga so kana another sharp object razor or whatever chau chinongobvisa chiite zvegreen zvekunzi ndikuda twe mukati twacho tatwe ndotwandoda kuti twoto handiti wobva watora soda wozvasi wozvisangasa woblend wozvisangasa kusvika zvanyatsoita kamuka paste so ndekuti inenge iri sticky kana zvaita handiti maona then wapedza stora time yako wotora handiti woapply those affected areas handiti wombosiya kwemaminitsi mashoma shoma handiti maybe 10 to 15 ukaona zvaoma handiti ka chitora mvura yakachena wogeza muyamuya mawagadzira handiti wapedza unyatsopukuta ukaona kuti maoma
wozora mafuta kana kumbotanga waisa mapauda ndokunge aripo but kana pasina ingomeka shua kuti uriwe uri kupfeka imo makaoma chimwe zvakashanda kukurudzirai pese pauri kupfeka hembe make sure uri kupfeka zvinhu zvakaoma tisiyani nenyaya yekuti unongoti utaoma ndikupfeke kuti ndo nguva yaunowacha uchipedza kugeza ipapo apa tinogeza ma 2 minutes futi takutora taakupfeka izvozvo hazviiti because moment yauchapfeka handiti kanhu kaya kakadiki kakutoswizwa handiti tumvura tuya tuya apa hatinonyatsochena plus tumwe tumasotsi twabuda tuyati twakudzokera chii muganda rako through those pore spaces handiti ndopaunozonzwa wakuitwa kamukako waviva kayakaya moment yauri kukwenya handiti pakutobuda futi mapundu mapundu aya pauchaakwenya uchidididi irimwe dambudziko futi utokonzeresa kuti uzogoma futi waita zvidya zveblack isitichida kuzvipedza handiti haifanita sekudaro saka pese patiri ngatimekeshwa kuti takaoma handiti then tisagare nevhudzi nyaya yevhudzi ndakambotaura nezvayo kumusoro uku munomboita muchitarisa but ndogona kupota nchidzokora chidzokora chidzokora because ndozviziva kuti pane vamwe vanhu vashoma shoma vanenge inini haakwanisi kudzokorwa kutarisa zvinhu zvakambotaurwa nezvayo anongoda kuramba achienda mberi chero asina kunzwa zvinhu zvakamboitika kumashure which is bad then imwe solution yechitu tora futi soda iyoyo handiti wotora malemon tozova muvanhu gavakara chavarizive but ndozova kuti munhu wese hakuna munhu asingazive lemon ende lemon rinowanikwa chero umwe anokuda kuzopa chikonzero ini ndinogara kutauni yei ndiri kuborodheo gavakava cha hasi kuriziva ndikutora olovera ndo gavakava handiti kana washaya iroro chitora lemon munhu wese anoriziva wotora lemon wotora soda handiti wosvina lemon rako handitika that juice wosanganisa nesoda woapplya imo muya makaita black macho wombosiya mbichako handiti kana wasiya iwewe ukaona zvaoma wotora mvura yakachena wongoita zvandambotaura zvazvi wogeza zvakanaka womeka sure kuti waoma wozora mafuta handiti unokwanisa zvakare kushandisa hupfu kungotora hupfu dai wozora handiti wazora wozorinza iwewe wobvisa zvada kutaura nezvazvo besides kushandisa mazvandi kutaura izvi tamaka futi sure kuti hauna vhudzi munoziva vhudzi rine zvakawanda wanda zvarinoita ndakambotauri haune zvazvo kumusoro uko but igani kudzokorore futi vhudzi rinokonzeresa unodikitira iwe unosoweta handiti mune imwe temperature iri warm efavorable temperature remabacteria remawims mafangai zvese zvaunofungidzira zvawakamboona zvinobhohwa imomo zvinogara zvakanaka handiti zvinofarira kugara panhu pakadaro saka the moment yaunosiya makadaro iwewe nemvurawo futi yaunenge wageza unenge usina kupukuta futi zvakanaka wositozviziva handiti saka iwewe mvura yaya wasiya ine tsvina handiti pauchapfeka wobatanidza makumbo otanga kufamba ichasvinika futi mbichana mbichana handiti yobva yadzika youya futi imomo matiri kuti chi ngamugadzirwe mudzoke mutsvukire muite zvakanaka saka vhudzi veduei make sure kuti hauna vhudzi pese pauri saka kune avo vanzwa chimboshandisa those 3 methods tinogona kukubatsira kuti iwewe uwe une zvidya zvakachena ukwanisewo kutsvukirira ganda rako rifanane ndozviziva kuti hakuna munhu anoda kugara akati pamwe pakasviba pamwe patsvuku pamwe ndepepingi pamwe ndepeyero skini yakadaro inobhohwa kuita kamaflash munhu wani hazvidi kudaro hazvidi saka chimboedza then kana zvisi zvaramba zvinokonzeresa zvinogona kusiyana siyana futi zvichienderana nekuti wakabatei kumashure handiti pamwe tongoti black inner thighs umwe munhu akatorohwa zvake nehips handiti handina kuti hepsi inorapwa nehupfu asi zvandataurai handina kuti inorapwa nesoda handiti mazvona iwe kana uchiona kuti zvese zvasizvo iwe ndounoziva zvawakambobata kumashure zvimwe zvine zvinoda madoctors vedue kuenda kuchipatara cheko cheko bcause pamwe pacho unorera dambudziko
uchunguti nichazora ufu nichazora soda nichaisa malemoni chadira mvura inodziya asi zvandataurai kana kudaro ndiri kungoti ini namuziwo ngari pedzwe ndikuti ini kana paine zvimwewo zviripo zvandisina kutaura nezvazvo please please enda kuna dokta but those natural methods pane vakawanda vabatsirika kusanganisira ini so ndangoti nhasi regandimbosheya neshamwari thank you.